Vaningina vangu nanasisi vangu dei tabvisa mweya wokufunga kuti sevanhu vechikadzi ndisu tinenge fana kuitirwa zvakanaka chete nevarume, ndisu tofana kungotengegwa ndivo vanofana kungotiitira, isusu kana tatoita bonde navo tatobhadhara. Ngatibvisei mweya wokufunga kuti bonde kuitira varume favor guys. Ndio zviri kuita kuti kana vazotisiya totanga kuti hey waingoda bonde eka ndio kundorogara wakakwanisa kuofa murelationship iyoyo chii chimwe chawakaprovide murelationship iyoyo ukaenda kumbirawo ATM unotanga kuti hayi handidliwi ndakasvinura sedemba handiti handidliwi. Chatinogona kungokumbira isu toda kungoitigwa isu birthday rangu ririko next week ndoda kuita party musi unosvika rake birthday unongonyora pastatus on this day the king was born. Itiraiwo vana vamwe vanhu zvamuda kuitigwa. Varume vanhu vakangofanana nesu guys, vane mafeelings, vanozvidawo zvakanaka guys. Ngatisangofunga mumind medu kuti ndakatompa bonde ndakatobhadhara ndakatomitira favor guys. Bonde harimanikidzwi munhu, musazofamba makutukana kuti kwa hey ndakazorara newe ndo zvawaingoda, hauna kumanikidzwa. Anenge arepwa ngaende kumapurisa guys. Bonde ri choice yako wakabvuma oga nokuda kwekuti unongoda kungopuwa, unoda kungopuwa ndosaka uchingoti wadanana naye ndoda chakati wondorara naye. Guys, bonde hakuzi kubhadhara guys. Ngative nemoyo wokuda kuitigwawo zvatinoitira vamwe. Hazvanzi dzenyu chaizvo dzika hamutodi kuti dzidliwe, asi mimi muchida kudla mari dzevana vamwe vanhu. Kana vazokuramba mutanga kuti vaingoda bonde eka wakambomupa business idea akaramba, wakambomuindisawo out akaramba ere munhu. Chatongoda kungopuwa, tinongofunga ngoti semunhu kadzi ndinofana kungopuwa bonde randakatomupa ere ndakatoita favor ndakatomubhadhara. Guys, musadaro imi, ngatichinjei unhu ihwohwo, ngatiitirewo vamwe zvatoda kuitikwa.